Madoka chere mabuja dzauya dzanyasi zuwa iro rochipiri romwedzi wakakunguru pari kunzipo nyasi aiwa izuwa rokuzvahwa raiyeka guvheya chiwenga imi pakaita kunyangariwa regai tiringe zviri munhau dzanyasi kwagoburika kuti kanzuro yeguta roBulawayo yapuwa no Hellcrow water kwai toda kunhadzitirai kuti mimi mude kare mvura mutande kuiboya kuBulawayo kwai tiri kuita toda kuti tiite toisa mamirioni 500 kusvika kubhironi makore 15 kusvika 20 ano 5 kana matibvumira kuti tiite tosvika totanda kuisa mamita mhando yekuti munhu wese ajuse mvura kuBulawayo pokare kana taisa mamita tobva taita pokare kuti mvurayo titande kuisirai mvura inobva mumadhamu ichisvika ichiita sei tichibva tainhadzira kuti regai tione kuti zvinobudirira chere kana kuti zvinenge zvina nokupi tinenge tichiringa zvedu tichiona chedu kuringa tichindonyepai. Jacobo Mafume agototi wakomana ndachema kwaenda hwadziwa fani nonyaya yeuori huri kuitika muguta roHarare hwokutoti hukaramba huchienderera mberi kudare budiriro guta inotadza kuoneka regai tione mhanduyo waimbochema ka wachiti aiwa tinoita zvese kuti tizvikone kuno apa wakuchema kuti aiwaba paribe zvinotekaira nokuti kuri kunyanya uori regai tione kuti ari kumborevei ipapo tinoramba tichiringa. Musangano weZANU-PF nyasi wongo uno musangano woCentral Committee yawo mhanduwe wese wangu waripo masvanhu kongonya tiribeko yaona izvo wese wanenge wachindosekererana wanoringa wachibva wareketa wari kufarira guvheya fani kwai mamuona kandi ega anga aribe kana mbasha dzinouswa hwamunangarwa kutodini itai tione tinoramba takaringa zvedu kuona kuti zvinoperera kupi tinenge tichindonyepana. Tiri kufara nokupembera World Health Organization wagotipa michina imwe inobatsira kurapa chirwere gomarara racho kenza iri yomari inoita zviuru 350 tikati 350,000 aiwa zvisvino pamperi nazvo dai zvaramba zvakadando makorokoto maita imiwo World Health Organization. Toringa kuhwange kwai kuri kugadzirwa magetsi anoita mamirioni mawati 442 942 megawatts kukariba kwaita 520 megawatts pachirungu wanobika anozuwa kwai 30 anosere 38 megawatts pachirungu kuita pabodzi churu chibodzi no500 mamirioni mawati 1500 megawatts pachirungu tikati wakomana dai maingidzira chando chichi maingidzira kunhadzira mamwe magetsi kuhwange kuku marasha ese areke undopera mahara heno iwo pano wari kuita kumuzarabani wawa ndo wachazototidzimurira kuti zviite zviri nani wanhu waboye magetsi ari nani akachipa. Kwaichivhayo apa mumwe mukadzi ari kuzviti kwai ndiri muprofita anonzi Tracy Piliwe kwaiamupa motika mhandu yembishi yoLexus aiwa kwai inokuma motika iyo yapuwa apa bva amudururira kwai mazvuru 50 emadhora kuAmerica kwai ndokupemberera kukura kwache zvavo wabi yedu wakomana vanokura zvinopembererwa kudari. Tiri kufara tiri kutenda ipapa aiwa woTM Pick n Pay wagoenda kuchipatara choparire nyatwa wakatoti parire nyatwa paribe nyatwa pano tikuda kuti tikupeika iwo magumbezi kwaiwapa magumbezi anosvika 500 tikati makona ipapa paanga akamirira TM Pick n Pay gamunyamuzinga abva andoreketa akati aiwa wari kuita zvakanaka wari kunge wachida kuti warambe wachidari kubatsira kuti wanotambura pokare nowahwere wadziwe munguva inoyo chando tikati aiwa makona mhanduwe regai tione kuti zvinoenda nekupi zvimwe. Hurumende iri kuti iyo iri kuronga kuti makore anoteera kana mazuva anoteera waribe kureketa kuti rini wada kuzotanda makati mhando yekunyora mazita ese wanhu wese wanenge wabatiwa nemhosva dzokubhinya tikati nyorai
toda kuaona mazita iwayo agoparidziwa pese pese kuti azivikanwe kuti imbanani wanoita zvakanyangara kudandi. Hurumende iri kuratidza kutoti yakamutsapo kare muchina wayo wokupirinda mari mhanduwe iyoyo mazigi. Kwai mari yomazigi yakaingidzira kureketa kuno mwedzi mitatu yapfuura nozvikamu 40 kubva muzana 46% pachirungu. Mhanduwe iri kuita kupirindiwa idina yawe yei rekai tione kuti zvinopera sei. Dai wachinja maitiro chaizvo. Kumasoja kuno mumwe ati tasa nyasi uno anonzi John Katandika. Kwai anga ari kumasoja omuchadenga ari wing commander. Pakanyangara wakomana masoja idi heno kuti mweya wacho unozorora murugare chere kana kuti apfa zvaita. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. TIMB watiwo wendo huno foja yatengesiwa kusvikira izvezvi iri kusvika mamiliyoni 345 omakirogiramu, asi mari iri kutengiwa nayo iri pasi wendo huno. Kwai madhora mairi anochidimbu $2.50 pakirogiramu mhanduwe. Gore rapfuura wakatengesa foja yomari inoita makirogiramu 323 323 million kgs pachirungu, asi yaitengiwa kirogiramu ribodzi madhora 3.35. Rekai tione kuti zvinenge zvienda nopapi chaiko. Tikundoshuvira kuti wokwedu waboyewo chiri nani peno hwendo hunouyawo. Apa tikaringadza mutambo weZimbabwe Olympic Committee wagotiwo warikisa Abel Chimukoko kuti aite ndiye ari kutungamira kurongeka kwese kunodiwa kuita kuti wakomana newasikana wese wanenge wachienda iko kumutambo wemaolimpiki egore ra2028 wange wakari pakanaka wachiita zvisvinhu. Rekai tindoshuvira kuti wagoite basa chaizvo zvakanaka. Ipapawo pokare Zimbabwe Cricket waisa anonzi Courtney Walsh kuti aite ndiye mumwe wevanhu vanorairidza kukuwa bhora romutambo wekiriketi. Aiwa ngaaite. Rekai tione kuti zvinoita kuti tikone kuhwina chere kana kuti hwii. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese. Kuno vanhu vanosvika 16 wapfa mhanduwe munyika yeSouth Africa yei paita tsaona yebhazi kunzvimbo yeWestern Cape mumugwagwa woN1 pakanyangariwa mweya yowapfa ngaizorore murugare. Iyo Nigeria kwai yagoti tikuda kutoti South Africa ibhadhare mari kwatiri nokuti vanhu wedu vamwe wacho watakabisa ikweyo wange vari kutiza wakasiya mabhizimusi yavo nodzimba nozvimwe nodzimotika waribe kudzitengesa waribe kupuwa mukana wekuti wavo rekai tione kuti wachazvibvuma chero South Africa nokuti wanga wamboburika wachiti aiwa wanga wari muno Nigeria wava wanga wandori muno asi waribe chavari kuita waribe mapepa okugara munyika muno kuno rekai tirambe tichiona mhanduwe kuti zvinoperera kupi. Wanhu wadoka wachitenda mudzimai waDaniel Chapo kuMozambique kuku kuMaputo agoenda kopa vanhu vokuMalawi chokudya nokuti vokuMalawi vari kumboita vachizororera wachitora befuka muMaputo. Idina yawe akona aita tusvini ipapo makorokoto wakona iwe mukadzi ndokuita amai chaiwo. KuMalawi kwai kwasvika izvezvi kamushonga kari kunzi ndo kanobatsira vanhu kuti wasabate chirwere choshuramatongo kana mukondombera kanonzi Lenacapavir. Kwai kari kunzi kachakubatsira vanhu vanosvika zviuru 39 38,000 kanenge kachindobayiwa kairi pagore. Rekai tione kuti zvichapera sei. Tikundoimba kuti vanhu vanokona kuziva kuti aiwa aka kanopedza chirwere chinotopedza nokuziva kuti zingizi unogonyera pabodzi maruwa enyika anopera baya mhanduwe anopera ba. Rekai tione kuti zvinopera sei. KuRwanda kwai kwakaisiwa mamiliyoni 100 wamari ekuAmerica noBhengi reAfrican Development Bank mukuzisa nzvimbo inonzi Luanda Technological Park. Aiwa tikati makorokoto yavhuwa nyasi. Rekai tione kuti vanenge vachidini nayo. Izvezvi kureketa kuno kwai maJerimani akunzi nomutungamiri wavo
pachiribe munhu achabvumiwa kuramba achindoti ndikuhwara, unotanda wauya notsamba yekuti uri kuhwara kuti tizokubvumire kuti uende kozorora nekuhwara. Mandiwe idi pakaita kunyangariwa. Kwai kana watoti wahwara tanga waenda kwachiremba, ndiye anozotinyepa kuti uyu ahwara mupei mazuva mairi, tokupa mazuva mairi. Pakanyangaritsa watotapwa hwakiitika izvezvi kawerevere kudari. Ngaitione zvedu kwazvinoperera. Kwai wapwere wari pasi pemakore 15 wakubvumiwa kuti waende padande mutande resocial media imo muUAE. Wari kutoti takasimba hurumende. Kwai tiri kuda kutozviona kuti mbanani wachazoda kuita hazvo kubirira. Wese tinenge tichizvikuona izvo, tichizviona kuti mbana yabirira papi nopapi. Tikaitione mhandiwe kuti wanozvisvika pupi wachiita kudando. Takadaro mabuja kwanyasi tagumira pano ndini wenyu mhandiwe onhau.